Mwana uyu is an innocent soul. Haana kutoapply kubereka. But paita nzenza nevanhu vari kufunga kuti vakachenjera munyaya dzakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. That's why matara ariko. Right, iwe shamwari iwe uchitambira mwana kuratidza kuti waibvuma mhosva dzese. Ndiri kuda kuti ucalculate 1 year 8 months dzemwana plus 3 months dzekubva pa6 months yatizira uyu kune uyu achinogara ikoko. Maitorongana kuti haachimboenda kurenga iro ruro kuchengeta ikoko ndozongondipa mwana. Munotaurwa chokwadi iwe musikana iwe. Ndio chinopedza zvinhu zvese. Handiti ndiri kuda kukubvunza zvinhu zvandisingadzokorori zvokubvunza. Handiti iwewe uchienda murume uyu waitozviziva kuti mimba ndeu. Chakazokupa simba rekuti iwe uchienda kune uyo achikuita zvokuti mimba ndeyangu. Ungaita zvokuudzirwa kuti mimba ndeyangu nemunhu. Chandafarira ndechekuti zera rako ungadai usina kuuya pano. Pataifonerana nemurungu wako kwaRari achiti auya kuno indaiti aine masvike. Ndiri ndizvo zvatakatoita. Handaiuya munyaya yakadaro. Nokuti inobvisa chimiro. Handiti but ndafarira unhu hwawaita iwe. Handiti. Saka ndakuda kuti iwewe nemuromo wako utaurire shamwari ndine urombo nezvakaitika. Mwana ndeu. Ini ndinometa. Yes. Ini ndinometa Joroni. Ahora tedzera. Nauya mudarira mambonge. Kupura nhau iri pakati paAmoni naDivine. Ndataura chokwadi changu chete. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Izimigo ndinzwe. Fosha. Right. Nei vakomana. Nyamukadzi wenyere. Divine. Nyamukadzi wenyere. Simukadzi wangu. Divine. Nyamukadzi wenyere. Simukadzi wangu. Divine. Nyamukadzi wenyere. Simukadzi wangu. Wani vanadzi vakuvira ati asimuzana wangu. Amon, nyamukadzi wenyere. Mwana ari kumba wana kuchifai. Mwana ari ku. Taura mwana we ari mu. Ye mwana wacho. Akabata mwana. Nyumba ya Divine. Nyumba ya Divine. Hani? Amai wemukomana. Amai wa Divine. Divine mwana ari mu. Ana mai wangu. Njonje yote Mtoko. Kwa kusutwe kakasukunye kwani. Oto. Yes. Oto kana zvekunomera mitondo navanhu. Aiwa. Unoziva kuti oto akunomira mitondo nemitomera vanhu. Asi une mwana. Ndizvozvo. Akabatwa namai ako. Ndizvozvo. Handidai kwazvo. Kuinga uramba kuti hauna mukadzi. Muramba kuti hauna mukadzi. Haana mukadzi.
Mwana wakambudo. Hii mwana yakambumba waramba iwe udaonekazi mwana uyu akabva kupi right mutongi asvika ikomana taura nyaya yako tingwi dai chingwa nyaya yangu ndaifambidzana nemusikana taura kasiyauda kuchemedzwa vakadzi vapera here unochemera vakadzi uchemera vakadzi anonaka zvakadii mukadzi ano munzenza wakadaro kwidza izwi rako usacheme usadita semurume taura emeni enough kana waenda kudaro unobatsirwa kudaro uya kumira ubetserwa taura ndizobhadhiriswa ndaifambidzana nanometa ari musikana ndichifambidzana nayo ndakatombotora zvinhu zvakadimbaidana saka pandaimbonda ndinomuona mumba kwavo ndomunhu kuti ndandakuzika mumba kwavo saka pandaifambidzana nanometa pane basa pandaisenza aive pabasa pabamunini wake saka ndichisenza pabasa ipapo bamunini wake pavakazonza kuti ndikudana nemwana wavo vakabva vandidzinga basa ndadzingwa basa ndakabva ndatsvagawo rimwe basa ndobva ndaona inoti ndaishandira mulocation aitwa zvemabhezi saka ndakabva ndatanga kushandira land rekuseri kwacho ndichishandira ikoko ndakatomboita zvenguva ndisingaonani nemusikana saka idza izwiwe izwi rako ugarikwire munhu wese ari munanzwe kuti uri kuti zvakaita Amon Kasere Amon Kasera Kasere Kasena Kasere takuda kukubatsira mwanangu chiro mwana munhu auwanze shungu kana uchiita chungu chinhu kana chatoitika chiine mazuva chakaitika handiti chakatoitika handitopa mambo munodiwa nyaya yekuti mambo inini ndini nhingi nyaya yangu yandauya nayo muno mudare ndeyekuti handitopanzo tese takateerera nevari panze vachitonzwa handiti ndizvo nyaya yandavika muno mumambo ndeyekuti mukadzi wamuri kuona apawo ndakagara naye kwenguva yakati tikaita mwana kwenguva yakati mwana watakaita wacho iyeye ndiye akumutsa muromo nhasi handiti itsanangura wakati iri tiri kukunzwa but ndoda kuti vanhu vasazoti vaingopindurana vari tangidza nyaya yako sununguka ini mambo ndoitwa Amon Kasere ndikutaura panyaya yangu pamusoro pemusikana wandaidana naye ndakazombosiyana naye ndisingaonane naye akazouya kumba kwedu ane pambiri achiti pane 6 months ndikamubvunza kuti kwewo wazoya kumba kwedu nhasi pamberi pako pane 6 months pakuita sei zvikanzi ndaikutsvaga ndandisingakuoni nasingazivi kumba kwedu ndikati alright vanga vaziva pabasa pandaishandira ndopa vakauya vachindudza kuti anasisi vake ndo vakauya vachiti nometa ane nhumbu yako kumba ndikati pamberi panapo pabasi pangu zvikanzi tichauya naye kuma4 vakazouya naye kuma4 akauya nometa akanditi Amoni ndine pamuviri pako ndikati anometa pamuviri apasi pangu zvikanzi pamuviri pako ndoda kuenda kumba kwenyu akaizvozvi ndokugara kumapiri iwozouya wonditora kuendawo kumba kwenyu ndikati alright ndakabva ndaenda kumba kwavo kumapiri ndikanotaura nemurume wakaigara naye anonzi Chidembo akatonditi iwo haufaniri kuramba pamberi ndepako kunyange vanhu vari kumba vari kutoti Amoni ndiaidana nometa unotozikanwa hanzi waiuya nemota bai Chidembo chii nyaya Chidembo ivo vainditi Chidembo anodanana nasisi vavo nasisi vake akanga ari umwe mukuwasha nyina inini ndakazoona ungati vaitotsvaga ukama kuti vakwanise kundithreatena kuti vauye nemwana kumba kwedu vachiziva kwaanofanira kunge achienda vachiziva vakati chituka ndechichi pakauya ne6 months ndikatobvunza nasisi vacho zvikanzi anasisi vacho navari kupi anasisi vacho nanandivafonera vachingoti vakuya but asati asvika tinangura
Sa iye ndatomuti pamira pasi pangu sei wazova pane 6 months zvikanzi anasisi wacho papo vatodanzi inoti yemusikana mimba yake haioneke, so hatisi kutozotanga nemunhu tazoziva nekuti hanzi mwana angakupinduke nemudumbu agorwadziwa ndopaakazonotorwa pachidembo. Vakabva kubasa manheru ndakabva ndaendaumba kwachidembo zvikanzi mukomana gara watakura mudzimai wako uende naye. Ikati kuti ndimutakure izvezvo hazviitereke, ndiende kumba ndonozivisa ana baba nyaya iripo. Zvikadora ini ndakabva ndaenda kumba ndikanozivisana nababa. Mangwana pandainzi ndupa ndainotora mukadzi ndakazoenda pamba pana chidembo ndikaona chidembo asipo, angatova manheru zvekuma6 ndikaona chidembo asipo zvikanzi mukadzi wako tatoenda unomusiya kumba. Ndikati orayiti, ndoandatanga kugarisana nemudzimai. Vabereki vake vakatotanga tichibvisai mari dzemasungiro nekuti mugarisana nemwana wedu ikoko. Tikati orayiti, tikatsvaga kwashoma tikatsvaga tikanobvisa kumba kwavo mari dzemasungiro. Iye akabva atozodzokera kumba kwavo kuamba tikabvisa mari dzemasungiro. Abva atosvika pakurwadziwa nemimba, vakatofonera vakati Michael kunoku vakurwadziwa nemimba vadaba ikoko, manje hatina mari yemota. Ndikati aingotsvagai mota tobhadhara kuchipatara mari yacho. Wabva kutsvaga mota ubva wauya ukaenda kuchipatara ubva ubetsera mwana ubva apona. Ndobva ndatozotanga kugarisana naye Michael 3 months. Ndakagarisana naye 3 months takumba kwedu kwanga tatsvaga imba isusu. Takatombogara naye kuti pamba pavabereki pamazera. Tagara naye 3 months Michael ndakazonetsana naye mumba. Ndamukumbira mari yekuenda kubasa akanditi haana mari yaanodiwa. Ndakabva nangu ndichibuda ndienda kubasa ndamuti Michael, iwe kana kubohwa buda uendeumba kwenyu nekuti ndakasiya ndabvanganira hembe. Ndaiziva kuti anomboiswa kumba rimweni. Ndotsvaga mari nandaishaiwa. Vakanditi unobohwa ndozondosiya ukaita mumba. Ndikati iwe kana zvakubohwa endaumba kwenyu, ndichibuda ndienda kubasa. Michael akabva sara achibuda achiendaumba kwavo. Aendaumba kwavo akanogara zvemazuva ndingaziva kungoti zvewiki ari kumba kwavo. Akati afonerwa namama vake kuti auye kuHarare kubasa. Ukaenda kuHarare kubasa akanoshanda nenge 3 months. Shanda 3 months paakazouya kuno achiti auya zoona vamwe, ndo paakazodzoka nemwana nekuti pandakarambana naye akatakura mwana akaenda naye kumba kwavo akazoenda naye kuHarare kuba anoshanda 3 months. Kushanda 3 months paakazouya achiti auda kuona hama dzake last week, ndo paakauya. Achizouya kuno akauya achinosiya mwana kumba mwana kuuya achiti komana ndiye baba vemwana. Inini ndikamubvunza kuti mwana ari kupi Michael? Zvikanzi mwana akaenda kuKatongo kuna sisi. Ndikati orayiti. Saka ndakatogarawo pamba pakatozouyawo shamwari yangu. Ndikati ko ndanzwa pane mukomana ari kufamba achitaura achiti uri kumuchengetera mwana. Mwana iyeye ndewako here? Ndikati mwana ndewangu, iwe wazvinzwa nani? Akabva tonditi iwe mwana wako ari kupi? Ndikati ndakaudzwa nemukadzi kuti mwana akaenda kuKatongo kwasisi. Mukomana aingamuti mwana akaenda kuKatongo kwasisi. Zvikanzi aiwa mwana ari kuForiti kumba kwemukomana. Ndikati orayiti. Ndakabva ndatsvaga namba dzemukomana ndabva ndamufonera ndikati mukomana wetisangane pane nyaya yatinoda kuti titaure. Zvikanzi nemukomana pafoni. Zvikanzi ndaitokutsvaga pane zvimwe zvinhu zvekuti togona kuda kupesana nevakadzi sotagara tichizivana. Hanzi kuitsva kwendebva rume anodzimurana. Ndikati nyaya yokutomboedza hapana chandiri kuziva. Svika pamashopusi tisangane titaurane naye. Akati orayiti. Achizosvika pamashopusi akanotora bamini vemusikana vaizviti ndo baba vemwana. Mukoma wake ndiye akazvara mwana uyu akaenda kuSaudi. Saka iye aizviti ndiye aichengeta mwana. Saka inini chakazonetsa mukomana ndichifonera ndichiti vatisangane. Akaenda akanotora bamini vake vaizviti baba vemwana. Vakauya tikatanga kutaura nyaya yacho. Ndikati kwiwe wazosvika pakunotora bamini vauyu pakuita sei? Zvikanzi enda atya kuti ndikasvika nogona kuzvikwadza. Ndikati orayiti. Saka paakazonopa baba vamwana ndo nyaya yakazoita kuti ndisuke kuno kudai. Ndichiri nyaya inobatika
zvinonzwika. Handeno wangu kuti pane pamungabvunzira here munhu kana atsanangura nyaya yake saizvo zviri kunzwika zvautsanangura. Nhasi musikana ari panapa mukadzi mwana ngatove negore 8 months. Uyu ndo paazopiwa mwana zvese tazvinza ane gore 8 months. tazvinza kupiwa kwake mwana vachitambira mwana zvese ndo zvatichati tizozvapano. Inini mubvunzo wangu ndewekuti uyo ndiye mukadzi here wawakaita naye mwana? Mukadzi waunaye ipapo ndiye wandaitwa ndakaita naye mwana. ndati ndiye mukadzi wacho here? Ndiye Hongu hongu. unonzaniwe musikanayo? Nometa. Nometa. Tuudze nyaya yako yonometa. Baba vemwana pavarume vaviri ava ndoupi? Taure nezita rake. Tifaini. Popo waibva iwewe uchienda kumba kweuyu nemimba yako after 6 months wakanga uchizviitiri? Inini ndaidanana navo vese vari tu. Sindina mubvunzo. Ndati wakazotora mwana after 1 year 8 months zvekutaura neuyu wakuenda naye kunomupa mwana achengetwa kubva iri mimba kubva pa6 months kuenda pa9 months ane 3 months. Handiti ndobva waita 1 year ndikureva kuti une 1 year 11 months uri mumaoko euyu. Mwana wachona ndowozotora wakunopawo pawakabheke uchienda nemimba kune uyu wakanga usingazviziva here kuti mimba ina ndeuyu? Wakazviziva sei? Ndakazozviziva mwana avepo. Hawo ndozvandiri kubvunza. Uyu anga akunikudza kuti mwana hasi wangu. Handikubvunzawo nesokayo. Vabereki vako vari kupi? Amwana anga akutaura kuti Vabereki vako vari kupi? auramba. Ndevapi vabereki vomwana wako? Endai ndingira pamberi. Tineuropuwa ura unongobereka zvese asi tinoda kuti tibatsirane tiri mumatara. Mwana changa muzani? Anonzi Nometa. Mwana musikana wakazo. Anonzi Kelly. Ani? Kelly. Mwana Musikana. Okay. Amai toda kuti titaure nyaya iri panapa kana tichibatsirana ndokuti tibude nesolution yokugadzirisa nyaya iyi. Musave chiseko chenyika mukati mamunenge muri. Mwana akaita unhu wakadai anoipa mubereki wake. Handimondizvo? Iye hafamba achitotaurwa. Ndimi munotofamba muchitaurwa kuipa mutumwa kuti aite izvo. Asi ari kuita zvinhu zvake ega. Handiti? Mubvunzo wangu unoti mukomana ari padhuze nemuyo mukwacho munomuziva here? Inini pese pazvo8 kana handisipo. Munogara kuHarare. Ndati munomuziva here? Hongu pete. Ndomuziva. Kouyo? Handimuzivi. So nyaya yatinoda kuti titaure panapa muchidimbu. Handiti? Kuti ndisakupekenurei mbatya. Inyaya yekuti nhasi mwana muzukuru wenyu aberekwa neuyu. Munonzani? Nometa. Handiti? Aberekwa mwana ndobva atizira kune uyu pa6 months. Pa6 months mwana aberekwa kusvika pa1 year 8 months. Atora mwana iyeye manje akunomupa uyu kuti kwanzi ndiwe muridzi womwana. Imimi samai kana sambuya vemwana akaberekwa makambozvibvunza here kumwana wenyu kuti naiwe chirudzii chawakundiitira chekuti wanga uri murume uyu nemimba mwana abereka mwana asvika pa1 year 8 months nhasi uno wakutora mwana iyeye wakuenda kubasa wakunosiya wamupa kune murume uyu? Makambozvibvunza? Ndakazvibvunza because inini mwana wasisi wangu.
Nometa mwana wenyu. Mbatsirei, musamurambe mwana wenyu. Ndakatozvinzwa nyaya iyi ndatouya kunobvunza kuti ndozvaakasiya aita achidzokera kwaari. Ndatomubvunza akatoti ndobaba wemwana. Baba wemwana. Asi muchizviziva makanga mazokadzika kuti wakanga watiziva. Zvakatondishamisa kuti kose azoendesa mwana. Makamuyambira here kuti imhosva. Ndakamudza. Imhosva nhasi asangana nayo. Ndomutenda kuti auya kudaro anozokura akachenjera. Kuzosvisa vamwe vana vezera rake. Imhosva. Pane munhu apa ane zita rokunzi Chidemo. Gombawo mumusha imomo rakachinyengana nasisire mukadzi uyu. Ndizvo Chidemo chii chako iwe? Mukadzi wainaye ndiye sisi wako. Adi kuuya pano nhasi panapa Chidemo wacho iye. Tamuratidza mabasa ake, tamuudza muchinzwa. Kuti uri kuzviona here mabasa emuramo aya. Zvavakanga vachifamba vachiti iwe ndivatore munhu. Musi wakabva iwe uchienda kwawakaenda uchitora mwana uchinomupa kuno umwe murume. Vakazvibvunza here kuti maini chicha makuita. Vakazvibvunza. Avagadzirana nini? Andinobvira nambotaura naye kubva. Iye Chidemo wachona ndiye murume wasisi vako here. Vakaramba. Iwe nyararayo. Arikudairira nganyarara. Vakadi? Vachema bado kulipisa. Vakarambana. Ndozo takamira izvozvo. Saka ndoda kukubatsira. Kubatsira. Mama vari pano. Kana murume wakapa mwana. Iwe vabereki vako vari kupiwa. Amai muchipuwa mwana uyu. Mainzi abva kupi? Haina hapana chandiziva baba. Aiwa mwana timunayo. Ndakatobvunzawo zvanzaiva muridzi wemwana mai vacho chevachitora. Ndati muchitambira mwana. Maiti mwana abvepi? Ndopa ndikutaura mambo. Ane makore mangani mwana wamunayo? Hatitombozivi, ane chinei? Ndosaka ndikutavana zvandoiziva ndakangopuwa. Hapana zvandotomboziva. Matotora mwana. Mwana wamusingazive mimba kwayakabva. Mwana wamusingazive kwakaberekerwa. Mwana wamusina kana kuturirwa kunzi ningi mwana uyu. Ndaita mhosva kwaamai. Mwana uyu. Atidi kurarama kwakadaro. Kwekutyora kodzero dzechivanhu mumatunhu medu. Zvakaipa, ngatiregedzei kuita zvakadaro. Dai tisina kusimba. Nenhau yemurume wamuri kuona yakatsikitsira basa. Pangadai paine makuva. Takaramba tosimba kuti aiwa ugone kuzvisungirira, ugone kumwa poison nezvinhu zvakadai. Uya kudaro. Takamupinza mudare asina mari yedare tichitsvaga kumukansera. Takupiwa basa. Nevanhu magamba anenge achiti haini ndera handidzawo. Mwana wenyu wemukomana uyu mutsurei. Hafani kungogaisira zvese zvese. Mutsurei, tandikuda kuti mutsure. Izvi zvikange zvadarika nhasi izvi. Handiti ka kune zvichatevera. Zvauya mashure menyu futi. Moremera. Kana izvi zvadarika izvi, kune zvichadi? Atitarisire munyika kusangana nemashura kana maninja akadaro. Chinonzi chipini. Mudunhu mako. Handiti mapo. Achimwadoro nomwadororero. Paanenge aitobhosta. Chinya kuti ididere totochengeterwa mwana wangu. Unouraiwa. Ndoda kukuudza nhasi. Kana vanhu vachikunyara kukuudza. Hondo dzese dzauri kuona zhinji ukaita komuniki kusocial media unodziona nyaya dzakawandisa dzekuuraiwa kwevanhu nenyaya dzevakadzi. Handiti mapo. Mama munogarepo? Vabva kuHarare. Kufambira panapa. Adzozaura kumbomwa kana muupenyu hwavo kana kudya lollipop remwana uyarapo. Asi nhasi unomwa kwazonyadziswa pano nemwana uyu.
udiki here handizivi. Une makore mangani? 19. Vese vaikurepa vese vasungwa nhasi panapa nerepu case. Ndokana uine 19 years une mwana ane gore ne8 months vese amarepist kwandiri pamutemo. Mutemo wenyika ino kuramba. Hakuna mwana anobatwa kuitwa mukadzi aine makore 18 dzika pasi. Ndozvinotaura mutemo wanhasi. Handiwakwa. Asi pane professional guy now. Kunzi ndoshanda kuchipatara. Ndinozodini kana kuti ndinoitei kuchipatara. Ndiye ari kuperekedzera kunotora iwewe manje achikuendesa kumurume. Asi bhudhi vako, asi baba vako, asi sekuru, asi chii. Nyaya irapa amai haina kumira zvakanaka. Haina kumira zvakanaka. Inosiririsa. Tandoda kuti munzwe uyu akatora mwana uyu achinopa mai vake kuti aimutora achida kutora mwana wake. Tiudzei. Mwana uyu kwauriwe. Mwana wanga uchiziva kuti mukadzi uyu anga akagara uko nemurume wake vachirarama uko mimba nechii zvese iwe uchizoona. Maybe kubva mukadzi uyu achigara kumba kwouyu. Kwanga uchigara kumba kwouyu waisangana neuyu here. Wakazongofunga kuti akunomupa mwana. Iyo ndiye akati ndipe mwana wangu. Ndobva wamupa. Wakadi kuenda kumapurisa unomhanzara kuti munhu ari kuda kutora mwana wevaridzi. Inosiyana takubvunza munodaereserereko kuti baba vomwana ndikukuva usati vakamufananidzira zvandiri kutaura pano mwana uyu nechekuita noupenyu hwemwana wako uyu kuti iwe bedzi iwe nemwana wako zvese tizaina vhuma mubvunza aramba uyu achangira mukadzi ndowaramba asi mwana adii feya uri bewe ndamubvunza uyu akataura kuti haasi mukadzi wangu handiti wataura iwe mwana asi wako. Ko mwana makamubereka sei? Ndinamboti mwana asi mama tine mukadzi ndiri mukadzi mwana ati ndewake akadonha muti kana iwe chinotesa chimwana chachina mbuya acho jechejeje. But mwana panorwa nzouka chinoparara miti neuswa. Handiti mwana uyu is an innocent soul. Haana kutoapply kubereka. But paita nzenza nevanhu vari kufunga kuti vakachenjera munyaya dzakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. That's why matara ariko. Right, iwe shamwari iwe uchitambira mwana kuratidza kuti waibvuma mhosva dzese. Ndiri kuda kuti ucalculate 1 year 8 months dzemwana plus 3 months dzekubva pa6 months yatizira uyu kune uyu achinogara ikoko. Maitorongana kuti haachimboenda kurenga iro rokuchengeta ikoko ndozongondipa mwana. Munotaurwa chokwadi iwe musikanayo. Ndochinopedza zvinhu zvese. Handiti ndiri kuda kukubvunza zvinhu zvandisingadzokorori zvokubvunza. Handiti iwewe uchienda kumurume uyu waitozviziva kuti mimba ndeyeuyu. Chakazokupa simba rekuti iwe uchienda kune uyo achikuita zvokuti mwana mimba ndeyangu. Ungaita zvokuudzirwa kuti mimba ndeyangu nemunhu. Chandafarira ndechekuti zera rako ungadai usina kuuya pano. Pataifonerana nemurungu wako kwaRari achiti auya kuno indaita aine masvike. Ndiri ndizo dzitakatokuita. Handaiuya munyaya yakadaro. Nokuti inobvisa chimiro. Handiti mazvo. But ndafarira unhu hwawaita iwe. Handiti. Saka ndakuda kuti iwewe nemuromo wako utaurire shamari ndine urombo.
ndezvakaitika. Mwana ndewo tumudzwa anonzi mudedzi nesi Sorry, mwana ndiyati. Ndetofunga kuti mwana ndiwako but ndinoziva kuti mwana hasi wako sezvawaitaura waimudza kuti kubva pani muhasi wako wahasi wako mwana wati zvaita zvakanaka mubereki wacho painari pa mhosva yese amai nemusikana uyu inoripiwa nemunhu ndiye beneficiary mazviri. Manzwa kuti uyo haana kutomboti mwana achibva uko akangotora mwana wake akaigirira akazi uya nemwana wangu undipe, ndozvaataura handiti eni mwana wacho nari wake zvechokwadi kuti ana kusiyana mbuya wake ngamutarisa nazi muone kwamamnyama zvose. saka kuti tisaise rushambwa pamwana wamakabata. Amai munoripirwa mombe dzemwana musikana uyo akazvara neawa vakazoda kuti tikuda chi mwana wedu handitika vanobhadhara mombe mbiri dzekuroora mwana iyeye handitika mwana musikana anoroorwa nemombe mbiri kana ari mwana musikana. Ani mamuzi watodadakawo kuti inini mwana uyu musikana uyu mwana ndiye wangu but uyu mukadzi hasi wangu. Pane ndau yedhameni hariwanike kana pakadai, hariwanike kana pakadai. Ndienda kupa imwe mombe yechitatu. Mombe yechitatu mawanikirwa aidoitwa inonzi mombe yechimanda handiti mapora. Saka mukadzi paanongobuda mudare rechivanhu vachitoro dheti nevarume tungwa imwe chete hakuna mombe yechimanda anonzi maputi haasi sipo handiti. Uyu nyangwe dai ainge atorerwa mukadzi uyu achinzi zvakazopizva aikupai mombe iyoyo nokuti pane damage handiti. Saka uyu akazonochera mpambaira ndikimpeva pabiwa mpambaira waoneke kuti panga pakacherwa kana pakacherwa mpambaira akave ndiye akatanga kunyengana nemusikana but chatinovereka muno mudare kuti munhu abvisa umhandara hwemunhu mwana handi mapawa kwete hwedu umhandara huya uye hakuchisina ilaki kuwana asi tinotarisa kuti munhu atanga kuita mwana nemwana womunhu ndiya ndeuyu handi. Saka ndinoda kuti akupei mombe yacho iyo zoita nani ukanzwisere mfana 900 US. handidi munhu anofunga kuti ndotamba nemwana womunhu ndokutambisiya ndosiya hakuna kudodana. Christmas iyoyo haiko kutora advantage nemwana uyu. Mwana uyu nyango pakamira magweta emumba chaiwo chavo akauya akamira akoda kutraya kudii tinomirisana navo handiti mapawa. Saka nyaya iyoyo kuyambiro yangu ndeyekuti musazofunga kuti hakwedu kuna nhingi ndondakatoona vamwe vachipinda muno hazvishande kwandiri kudaro. Chandiri kuda pana kugadzirisa nyaya yekuti tese musikana uyu nemurume wake uyu tiripire mhosva dzedu kune uyu. Maexpensive akaitwa neuyu ese kubva kuchipatara cheka zvinhu zvese zvemwana ndiwo chere muridzi womwana. Hakuna zvinhu zvakashata saizvo.
pakunonyenga musikana 1 vanhu vanenge vachitozvitsunya so vakabva ikoko varara naye vanenge vachizvitsunya kuti aididirawo handiti but kana tasvika panhu pakadaya pane chipini chisionekwe kuna mukadzi umwe chete wonorerwa kumipa mwana woberekwa wonosvika warumura mwana wotora mwana wonomupa baba wako wouya mangwana futi wobereka mwana wonorumura wonopa baba wako hakuna zvakadaro handiti makwa ndiri kuidzorera mudare nyaya iyi ndisati ndasvika pakuzonoipa mutombo wekuti hosva dzirapa dzinofanira kuripa sei munhu akarera mimba kusvika mwana aberekwe achingoti mwana ndewangu iye mwana wachona asiri wangu ava havana gadziko nokuti vakaita mwana wokuti ndipe mwana wangu ndobva apiwa zvitowani pamusoro wemambo maitonga yapera kare taiona asi tanga tine chikumbiro chokuti mukomana uyu ari apa uyu akarera kubva kusvikira kuzosvikira rwedare nhasi ave anobvumirwa nedare rino kunyora zvaakaruza zvese azvitambidze kuna mama mamba agogona kufamba nenyaya zvakanaka kusunga zvakanaka uyo ndizvo unzwisisa nedare unzwisisa zvese anyore zvese azvipe kuna mamba agogona kufamba nesimba rake iye aitanga kuzvinyora nhasi handiti munhu paunoenda kudare une nyaya dzakadaro takanzwa munhu aitaura zvemasungiro masungiro akaende pamai vakavapa sisi venyu vakafa here sisi vari kupa vati muningi naenda chandachitaura mambo kendo chokuti zvinoitika zvinhu zvigorasika mapepa neshungu dzaanadzo mukomana iyo sokutaurwa maita kuti dai kune rufu pakati avane namanje demisara kumiramira dai unotowepo iko zvino uchitwa nomunhu anotoziva kuti mwana ndiwangu mimba ndiyangu iwo osara pachena ozvitutumidza saka ndati zvino kuti mapepa anga asinganyori ngaanyori ape mambo takamuri kuti munhu kana kuuya kudare hatiri kutambisa time yedare because dare kana rarine mapeto hazina chinorimisa pamunoona paita kuti munhu chibuda mudare kunozoona makuti takunopinda musekendi hatidi dare rinofanira kungoitwa richipera rinofanira kungoitwa rokahwani rinobva kusvika pamapeto saka manzwa chitaura kukanya kuti no ane zvauya nazvo here sekutaura kwamaita anazvo here kana kuti haana iroro ndoratiri kuda tipedze nyaya dzese izvi zvinhu zvakaiswa pano zviri palist izvi ndo zvakaiswa here kuda kuti amai vaone ratidza amai avo nemusikana wavo ndo zvinhu zvemasungiro zvakabviswa kuona hangu kuti hazvina nhingi hazvina mapuraizi hazvina asi ndo zvakadii ndo zvakabviswa right zvinhu zvazvakabviswa zvakabviswa nemunhu asiri iye anofanira kunge akazvibvisa ndeuyo ane mwana handi mapanzwa amai ukudzosera pepa iro ndikukurita yakakuno
unozovapa sekretari unoda mari zvinhu zvenyu zvine mitengo yazvona hazvina mutengo kati izvi ndo zvamakabvisa zvemasungiro nyaya yangu kuoma kwayo yainge yakanyanya pamunhukadzi uyarapo but age yake manje kuona kuti aitotadzirwa because anga ari mwana mudiki ungatori kuchikoro andikumakwa anga ari kuchikoro saka to anyone anezenge afunga kuti akachenjera mukati menyaya ndoibata zveinofanira kunge ichibatwa yakaita amai mbuya vanhu anonzi ani mwana Kero zita akapuwa nani mwana namudushanisire munomupei zita rake usazokuwa wakapindana nezvinhu zvakadai clever man learns from someone's mistake haikona kudzokorora muupenyu hwako kuita chinhu chakashata chakadai kana uzodai hazvisi zvinhu zvandinoretrievha bheki kubva kuna ani tinozvida kubva kune mukomana wenyu cost yazvona izvo maverenga ngamai mazvinzo tauraitira kuendera mberi pane vanhu vakawanda vari panza saka kugarisana kwamamaita kubva pa6 months inotangira panhau yemimba patisira munhu 6 months handiti ndopa wakaenda kumurume 9 months kubva wabereka not after 3 months wagara 3 months nemurume ndopa wakaita mwana handiti ndandave kumba kumasungiro asi wanga uri mumaoko euyu saka ndiri kuti inini ipapo waakumasungiro 3 after 3 months ndoverenga kuti wakatanga kugara nemurume uyu pa6 months dzemimba handiti 3 months wabva wabereka mwana ane makore mangani apa ane gore 9 ane gore 9 handiti saka tikati gore 9 plus 3 months 2 years kumba akabva aine 6 months pandinenda masungiro zwisisa zvemutauro zuva rekutanga kugara nemurume kusvikira iwe kugara nemurume kubereka mwana uchizonomupa kune uyu wakamupa nemwe ane mwedzi mingani ari gore nemwedzi mingani amoni takabva mwana ane gore 2 ane gore chi gore 2 ane gore 2 ka right gore 2 ipapo wakabva gore 2 saka ainge wakagara mumaoko ake gore ne5 months mambo tine chipini chiri pamazuva pedu apa chipini chaichocheka mwanasikana atizira kune mukomana atizira kumukomana uyawo ane 6 months atizira 6 months musikana aenda kumukomana abereka mwana wake zvakanaka wagara gore 2 months abva akuenda kubasa akutora mwana uya manje uyo arapo akunopa kuno umwe murume
saka ndovatikuedza kuwekera maexpense kuti vanofanirwa kungokompensata zvinhu zvani zvemunhu akanga achinopiwa mwana kuti arere mimba abereke wonorumura mwana akuendeswa kuna baba vake ende baba vacho mwana wacho ndevababa vacho isinoona nekure haana kusiyana kuya vake mwana koma zvitirena taura izvonziko ndaidanana Amon na Divine Messiah. Amon ndeu Divine ndeu ndiwo zvatazi saka inini pandakaita nhungu ndakatadza zvokuti nhungu ndeyani. Alright, wairiwa cross country ukarara unopfuura ude kune uyu ndobva wadiwa tadza kuti ndiani wangapesera reuyu handinganga mukadzi kana naiti ndoazvata zviita ukada wakazogara naye pauchiziva kumba kwedu ndichikonfesika ndichifunga kuti nhungu ndeyani. Saka ndakazongofunga kuti ndakapedzisira kuvana naAmon ndiwa ndikapedzisira naye ndikafunga kuti nhungu ndeyani. Ndobva ndaenda kumba kwavo ndine 6 months. ndiani ndangodairo Hello. Yes. Usatsikitsiri pasimba dzako dzese dziri pachena dziri straight chabhadharwa usacheme kana ushushikana nazvo saka wauya munomu zvatoibva zvese Saka lubawa
wati kuti yabaivaino ndikonetiwa nefoni imuna akainza akasukati ndovamata sei naye isiso akabva ndaenda nekumba kwana Amoni. uchenjere kudza mambo zvinhu ataura zvanyogwa mhosva inokura ienda kwawakaenda kubva wataura pakutanga korunzi wakafa sei zviri pahonest Akabva ndaenda kumba kwana Amoni. Ndobva ndasvika pa7 months vobva vandiendesa kumasungiro. Kumasungiro ndakaenda ndikazvara mwana ndikazodzokera kumba ndakazogara 6 months ndakazoenda kumba kwana Amoni mwana aine 7 months kubva kumasungiro. Ndabva kumasungiro ndichienda kumba kwana Amoni takagara 2 months kumba kwavo tobva tatsvaga imba tobva tatanga kugara tiri 2 naAmoni. Saka pakugara naAmoni, Amoni akatanga kungoti mwana hasi wangu achiita zvemadrugs achibhema mbanje achiva achindorova ikutanga mwana. Hayi madrugs ndimwe kuti tutazve mwana aiuya achindirova nemwana achiti mwana hasi achiti mwana hasi wangu ndewake saka ainyepa saka anga asizuruni anga achidhauta saka ndobva waita sei iwo waitozvidza kuti asi wake but ndokwawangaona soti kuri right because vatsikana vanotsvaka kuri nani unenge uchitikiwa akabva andidzinga kwava ndiani imama akabva andidzinga kuti bva pane nemwana wako takanditsana here koiti dzaivepi manje pese paitika zvese dzasingapotesiwera adziri aiwa amiro yapedza kuzvitaura saka uyu wakazomutaura naye sei panyaya yacho kuti uzomupa iye ndiye akanditi ndipe mwana wako uyu aitoziva ndini ndaka orit watisho musikana takafambidzana paari musikana paita pamuviri kandiudza ndobva aenda kunogara ina ndasingazvisivi ini ndanichingomira ndichiti sezvo ane pamuviri achauya akanga atokuudza akangondiudza kuti ane pamuviri yaikuti akaudza vamesi sakaudza ini bvandamirirawo ndichiti mukadzi achaita se achauya mukadzi haana kuuya ndobva azondivinga achiti ndine mwana wangu mwana wangu uya nemwana wacho ndobva aramba ndopakazi achindipa mwana ndichiti mwana ane gore 4 months haana nabhethi pesa pamwambokuru asingazii ndopa akandipa mwana saka andipa mwana ini ndanichimira kuti ndiende kumatini ndona kuti mwana ndiwangu iri zveshuwa ndozonoudza mai vangu asi mwana avarava ndasanda nemari kuendasi mari yekunga kuti ndene matini ndoyatitounganidza tinde matini saka iye vangozvitongaira vana mwana wavo ndira mwana wavo isusu mutemo wedu shamwari ukada mwana nedna test iwe uchizoona zvinhu zviri pachena zvakadai imombe yaunenge uchiwedzera pane zvaunenge uchichata imombe haripoko zviri pachena hapandi chibva nditi pasina kufita kuti chinge chiripo kubatsira izvavo ungatsvage kutiza kudai but zviri pachena mwana wako but paunobvunzwa pano masekretariwo wamboramba kuti mwana haasi wangu zvakanyorwa
Saka iwe uri munhu wati kurei wozi wati wane mhuri kati wati unome mukadzi unosaka chimbo wamuudza mukadzi wakuti kuno mwana wangu anonzi Getina kana Choroto kana what isu zvati kutsvaga pano zvokuti uripire uyu zvaakarudza zvese blasi kugara neakachengeta mwanasiri wake pegomagara ndiana Amangara ndeuyo akachengeteswa mimba achida kuchengeta kubhadhara izvozvi asi ariraizvo muripei amuchengetesa ndiye akatenga vana listire masungiro akabvisa paiwo nderako zvinhu zviri kutiwa no ningambirai kudzirai imakatodla masungiro ende maisi mausaini mwana ndo zvanenge atavandi saka akabatsira ake uasi mai ane mwana ndeupenyu but ari kuoneka asi kana muchida yaita zviri pamutemo monotestisani handizeshama testisa but munoda rinenge imope nokuti mukutestisa zvaari kuona zvatiri kuona munhu apa pambotoitika zvinhu zviviri ka saka anoda kugutsikana zviri pachena kamona akapona chiri pachena matsananguriro vanhu vakakuonai mumaziso hameno tichidivei uyu mukomana uyu ndiye akaita kumwana wangu ndipe mwana wangu handiti magwa ega because uyo akamudza ndine nhumbi akaudza uyu ndinenhumbi ndobva atarisa kunoendeka ndobva ona kuri kuuyu saka ngavaende kudna test ma mitombo yachona yese yobuda muresult yenu after dna test ndevinhu wamunoenda kudnaprepare kuti kana zvabudawo maombodzoserawo masungiro ake zvo zvakaita handizomani zvikabuda zvakadii hapana chakaibva iwo nalosiri saka munodzoka kuno rini munoenda kuti ini rini kupera paSeptember kana pakati paSeptember saka isusu ngatichiendai September pakati pake takakuona last Friday episode imuna September nhasi tiri mudare musi wa22 29 hatuye kudare tozoya kudare musi wa5 na19 muna September saka isusu eni tongokupa kuti September watoona kusvika musi wa30 September but usakanganwe kuti murango kuti wakabereka nemwana wemunhu zvandachikutaurira zviazvichinje ukangori kana watongoona kuti mwana kudna kwakwanzi mwana wako kwaupfungwa kuti ungadodini wasting time utozoti uri kuwedzera imwe mombe pamusoro apa mombe dzari kumbobhadhara vabereka apa ari kubhadhara mutongo watapa usati wapasiswa ukunzwa zvitaura presiding officer mambo pavauya after dna test ndo paanopinda maexpense iwayo kana mwana asiri wake totsvaga kuti wis the top ndozvambokureva wani kuti mwana uyo akatofanana nemukomana izvaoshamazekuratidza kuti mwana mudiki kaiwo akaenda kuchikoro mubatsirei mwana wenyu kana tichitaura naye asaite ukauda kutotongesa tiri kukuudza zviri padare akumbirwa ndoda kuita dna test iyoyo yakatsvuka sanogona mwana asiri wake saka ndozviri kuita haarambidzwa yakatsvuka saka vanogona asiri wake saka mwana anoenda kudna test handiti maresults ekudna test anonakidza guru wangu anobva atoti 99 anonakidza ivo mambo madna anonakidza anonakidza pakuti anenge achipupura chokwadi
chekuti ndiani muridzi wemwana. Kuti ropa rinenge ragadzirwa zvatooneka kuti anovapanzvizitsira pamwe mesa musi munogona kuwanikwa mese musiku. Pano umwe aitobata demo apa kuti enda kune uyu, handinozowaitiwa kutaura kuti pane munhu aitoti enda kune uyu chidemo. But inini ndichisangana namainini vaka vachindipa nhamba dzemurungu vakandiudza vakatoti Divine akaenderwa emurungu akati izvezvi handina pekugara. Hatina matauriro atingaikaze kumba uyamba kwedu. Teerera mufana. Wataura nyanza wataura usadzokerere zvisiridzo zvemhatoa zvacho. Wakuda discharge unodzokera kusaita discharge. Zvamunofana kuziva munodaro unongopinda usina mhosva uzopedzisira wakura une chi? Une mhosva. Nyaya yako iri kuiye. Iwewe wazvichenura. Handiti kuzvichenura kwako ndekwekuti mwana uyo haasisiri mumaoko mako. Iwe wamirira kukompensatwa marosisi ako nekusvibiswa zita rako nekudini ndozvamirira dai. Asi uyo asafungidzire kuti mwana kana akanzi ndewake anosiya asina kuzoroora mwana wacho. Mombe 2 nemombe nedamage yemwana 3 mombe automatically dziri pamupiri. Then hatisati tamutonga mhosva yekuti anofanira kubhadhara chi. Ichiri pakati. Hatisati tabudisa kuti izvi zvemasungiro zvagara zvakatonyorwa. But expense rekuti kurarama kwawakaita nemukadzi kubva pa6 months kunosvika mwana urere munhu ane mimba 3 months dzaakazobereka pawakararama vaseparate mwana uko mukadzi uko izvozvo hatisati tazviweka pana tokwatata kuzoenda. Handi saka mambo endai uri pacheri ngomeka mazuva achona akusi kure. Akusi kure. Uyo nemusikana uyo nemwana kana vakuita DNA kusamudziwa kuti DNA inonhingirika ine chitsotsi chainoitika aiitike. Achidwa pano Yeni badisi mid-September. Mid-September. Vanoenda maresults pano kusva 30 September. 30 September. Maresults pano. Handimanje apa. Apa. Kune ngorumzo chipiri. Tichitwada. Pano. Achikouya aya. China Fred yacho chipinda ne. Ndazvitwe moga kwazvikwazi zvaitwa panoda transparency yekuti wogutsikane sekare zvekare. Saka right next court